ng'anga muroyi. Okay. Ndochinje kutanga. Chinonzi ng'anga ndouroyi wokutanga. Right. Ngatitange pakuti documentary. Runobenefitari. It's a business. Munhu wese arikugadzira documentary ibusiness rake. Chokwadi. Kureva kuti Bible ndakanyora version yangu inini. Runobenefita inini. Church ndakamutsa church yangu inini. Inobenefita inini. Ai benefita imwe muri. Okay. One thing that I want vanhu vazive, especially ma Christians. ATR haisi theory. Baba ku ATR ndokune sect yema rebel pamweya anorombesa vanhu. Kwete zvenema zveshuwa. African tradition religion. It's a tradition religion only focusing on Africans. We can subdivide it to Southern Africa. Vanhu chaita kuti chivanhu chitese kunge chinoipa. Andika chasvibiswa nevanhu vari kuzviti manjusi. Isati ndadarema zvinzi manjusi kuti vanhu atirizivi. Tinokuchingamidzai zvakare muchirongwa chedu Beyond the Surface. Nhasi muchirongwa nhasi chirongwa chedu nhasi chiri pane imwe level. Muchirongwa ndina Mr. Chucks vachangotibata. Ndina Commander munogara muchaona makovaziya tinogara tinawo muchirongwa. Nhasi tichaenderera mberi. Last time takataura nyaya dzechinamato, nyaya dzemareligion, nyaya dzespirituality. Tikaona kuti no, tinofanira kudedzawo munhu akamiririra vanobhilivha mune zvinhu zvechivanhu. Saka nhasi tina Mr. Chucks. Mr. Chucks, welcome to the program. Commander, ndekuno. Haimachiya kumhoresei mavebhuko. Toti vebhuko kana tiri kweduko. Saka nhasi tisingapedze nguva tichapinda munyaya yedu. Tichatanga nemi Mr. Chucks. Mukutaura nemutsvagiridzo. Taona kuti chinamato kana kuti religion pachirungu. Vamwe vanobhilivha mune zvakasiyana siyana. Imimi ora tichitanga toda kuti mumbotitsanangurirawo kuti imimi munotenda, ndimbokubvunzai munotenda muchinamato chipi? Inini ndinotenda muchivanhu. Munotenda muchivanhu. Nivatsika yevatema. Tsika yevatema. Alright, mungambotitorawo here timbonzwisisa kuti chivanhu zvizva munotarisisa kana kuti zvizva munobhilivha mazviri kana zvizva munotenda mazviri. Kuchikristu takanzwisisa vakatsanangura kuti isusu tinonamata tichiburikidza nemwanakomana Jesu Kristu kuti tisvike kuna Musikavanhu. Imimi kuchivanhu zvizva munotenda mumbotanga mambopa introduction sati tinyanyotsodzika gejo munyaya yedu. Alright, again nditi kwazivai vateereri. Ndichikwazisa zvakare Commander. Ndinoisa manja. Right. Ndafara kusangana nemi. Regai nditaure zvishoma shoma. Kana tichiti chivanhu tiri kududzira chitendero chavanhu. Kana tichiti vanhu tiri kutanga kutaura patsika dzedu isu vatema. Saka tsika dzedu isu vatema dzinotenda kuti kune anenzi Musikavanhu ari kumusoro. Tabva kuna Musikavanhu tine atinoti makombwe. Tabva pamakombwe tine dzatinoti mhondoro. Tabva pamhondoro tine dzatinoti svikiro. Tabva pasvikiro tozotenda kumudzimu. Right. Ndegai nditsanangudze chimwe nechimwe. Kana tichiti Musikavanhu tiri kureva wakasika denga nenyika, anova muridzi wavanhu, nokuti hakuna mumwe achapfuurira kumusoro kwake. Munhu iyeye ndiye anotendwa kana kuti anonamatwa kuti uyu ndiye anotisunungura kana kuti anotigona kunzwisisa nhau dzedu. Todzoka pamakombwe, imhepo dzakanga dziri izwi rakanga richitaura pamiti, pamatombo. Mufananidzo tine yatinoti matonjeni njerele. Izwi richitaura pamatombo rakatumidzwa zita rokuti Mwari, kureva kuti izwi ndera Mwari rinogona kutisvitsa kuna Musikavanhu. Ndokutenda kwedu. Tochidzoka toti pamhondoro, taakureva mhondoro dzenyika dzinobata Zimbabwe yose kana dzinobata Afrika yose tisina muganhu, dzinotipangidzira kuti izwi rati, nokuti idzo ndo dzinonzwisisa kuti izwi iri marevero aro rinodudzira zvakati. Tochidzoka pasvikiro, svikiro ndo nhasi uno dzimwe svikiro dzine mupanda. Tine svikiro dzamatunhu dzinongobata padunhu chete kuti haiwa dunhu iri ndira mambo nhingi rinobatwa nesvikiro yakadai nesvikiro yakadai nesvikiro yakadai, hadzisi kubata matare enyika, kureva kuti idzo dzinonopa mazwi kumhondoro.
dzapamazwi kumhondoro, mhondoro ichiendesa kumakombwe. Muri kuona hairaki yacho. Saka tadzoka pasvikiro apa, tine svikiro dzokuti mumwe munhu ari kusvikirwa wekungoti iye ari kusvikirwa, munhu iye ane mudzimu asi ane paanoperera pekuti iye anongobata matare ekuti musha unoyi wasviba, ndanzi itai zvakati, mwana uyu zvaarwara, ndanzi ngaparidzwe ngoma. Isvikiro yedzinza, haisi svikiro yedunhu. Saka kana tichiti chitendero chavanhu, kana tikada kuchifananidza taenda kuchikristu kuya, munhu watekita mumwe chete ndokuti ndiye musikavanhu. ndopanaida kuti muuye papa Watinamata mumwe chete, hakuna chimwe chitendero chinogona kupfuuridza kupi kuenda kuna musikavanhu kana kuti pane mumwe mukuru uchizauya. Saka toda kuti tipatsanure panhau yekuti vanhu vanofunga kuti kana tichiti chivanhu tiri kunamata mudzimu. Iyi process kana kuti ichaneu yatiri kufamba nayo kuti tisvike kupi kuna musikavanhu yakafanana nokuti ivo vari kuti muzita renyu Baba, Mwana, Komana, Mweya Mutsvene. Muri kuona charo yacho kuti kusvika kuna Baba uko pane pamwe pari kubatwa, pozobatwa. Saka kuchivanhu ndiko kune chaneu iyoyo yokuti aiwa mudzimu we tichisei kusvikirwa, svikiro weye kumhondoro, mhondoro kumakombwe, nokuti mudzimu uri kududzira dzinza rangu. Nombokubatai ipapo. Komanda ndoya kwamuri. Ava vari kutadza kuexplaina yatiri pachirungu, that's the ndingati itrinity. Kana kuri kuchikristu tinoiti itrinity yekuti tine ana Mwari vari mumapoka akasiyana, handitika kana vachinamata. Imimi kuchivanhu tinobhilivha kuti hamusi kunamata midzimu sekutaura kwamaita, midzimu hainamatwa, handitika. Kuchikristu tine nhaurwa yakatenderera yekuti chivanhu chakanzi chine usvibwa kana kuti ratinoti dhimoni kana tiri kuchikristu. Ukada kutaura zvechivanhu vanoti dhimoni. Imimi kana muchinzi dhimoni, ndoda kunzwa kuna komanda. Why is it kuchikristu chivanhu chinonzi iri mweya yakaipa? Because vanotenda kuti kuchivanhu kunonamatwa vanhu vakafa. Imimi munozvitora sei? Kuchikristu hakunzi chivanhu mweya yakaipa. Kuchikristu kune vafundisi vasinganzwisisi zvechivanhu. Ndo vanoti chivanhu mweya yakaipa. Let me break it down so that it becomes simple. There's an art. Kune different ways ekuita zvinhu zviri spiritual. Amongst them we have what is called witchcraft. Witchcraft, it's an art that is undefined. Because vanhu vanokasingazwisisi kuti wasvamisa sei. Saka within witchcraft tine inonzi necromancy. Necromancy, it's an art yekushandisa vanhu vakafa kana kuti mweya yakafa. Zviya zvekuti munhu akafa tinokwanisa kubata mweya wake wogadziriswa chitukwana. Kana kuti vedzinza kana vachida kuganhira ngatiti muroora, handitika kuti havasi kufarira muroora, mufi paanofa vanobata mumvuri wemufu yawe kana kuti mweya wake vouisa pamuroora kuti asina mwe munhu acharoorwa naye. Kana kuti vanhu vaponda munhu varoda kunyaradza mweya uya. So all those things, it's part of an art inonzi necromancy. Now ukatarisa kuchivanhu, there is a thin line between chivanhu neart randiri kutaura. In terms of what? Number one, there is a ritual inonzi yekurova makuva. Kurova makuva kukaitwa nemunhu asingagonzwisisi kunobva pakunaka kuenda pakusviba. I'll give you an example. Makamboona panorowa guva kuti pane hari dzinoiswa kunze kwegedhi dzedoa nehari dzinoiswa mumusha. Dziri kunze kwegedhi vanoti ndedzemadzisawira. Pari kurehwa chinzi masawira because when you open in portal, kurova guva kudzosa mweya kwete wemufi pese, but waishanda nemufi. According kuwairaki yataurwa kuti pane mazwi anosvikira pavanhu. Saka izwi rikasvikira pana mhofu kunonzi kana kwakumutswa kunonzi kumutsa mweya wamhofu. Kwete ezini kuti mhofu, but mweya waishanda namhofu. Saka pakumutsa mweya iwowo manje munogona kuvhura portal iroro pakabuda zvimwewo futi zvisiri zvamhofu. Alright, ndichikubatai ipapo. Imimi mutsanangudzo dzatakaita episode yedu yapfuura, pane mazwi amakataura yekuclassifya chivanhu kuti chivanhu it's an old version yekunamata. Ndo pandoda kusvika patiri. Alright, continue. Now you realize kuti zvinhu zvese izvi zvandiri kutsanangura ndika zvaive nemacustodians,
zvaive nevanhu vanozvinzwisisa Yes. vekuti kana vachizviita vaiziva kufilter zvisiri kudiwa nezviri kudi Nezviri nezviri kudiwa. kudiwa. Ndikati inini because of colonization and slave trade zvinhu zvakawanda zvakarasika along the way. Okay. Mukatarisa macolonizers havana kumbobvira vasunga any spiritual person. Okay. Vakauraya vanhu vari spiritual. Now mubvunzo wobva wati pane mhepo yaigara pana nehanda kana pana chaminuka inogona kuuya yogara pana dhoko yovatsanangurira zvainodi zviri kudiwa. Yes. Handitika. But do you know kuti kutsanangurwa nemweya kwakasiyana nekuti watsanangurwa but pane umwe mukuru akaona zvichiraramika panguva yake anobva akupa a full explanation. Saka inini pandaitaura doctor ndevekuti imimi vanhu vari kuchivanhu chivanhu chenyu chahafu chimwe chakarasika because vainyatsochinzwisisa nekuchiziva vakafa havako. Dhoku chavanacho Mafufu. ndechekupiwa nemweya but chisina personal experience. Saka tiri kuita chivanhu chakuita kunge chiri kutanga chaakutangidza Okay. pageneration richi inoi. Alright, ndimbokubata ipapo. Ndoda kubvunza kuti kuchikristu kwakuine maprofita aimuka. Zvinonzi kwakamuka profita ainzi Ningi. Akaoneswa zvinhu nemweya, akatanga kunyora. Handitika. Ndosaka tine mabhuku 66 muBhayibheri. Handitika. Anonyorwa nevanhu vakafemerwa. Saka sei mimi musingatoriwo ava vechivanhu kuti vanokwanisa kufemerwa vachinyorawo kana kuti vachitaura zvinhu zvinofanirwa kuitwa. Why chichi kunzi chakasara? Hakuna here vanhu vachaoneswa mumazuva atigere. Mukatarisa muprofita wese ari muBhayibheri anga ane watinoti mentor. Okay. Hakuna chiprofita chakaoriginata from kuti changotanga pandiri. Icontinuation. Okay. Zvava zviri pana mhofu, zvava zviri pana sekuru vavo, zvikabva pana sekuru vavo zvikava panani pavari, zvichabva pavari zvoenda pamwana wavo. Ndosaka muchiona kuti even lineage yemapriest yaitangira pana Aroni ichidzika. Point yandiri kumeka ndeyekuti maprofita ari muBhayibheri ese aipasirwa baton neumwe muporo. It's Elisha to Elijah. Handitika. Jeremiah ukamutarisa ane mumwe munhu angatomuudza zvaangadi zvaangamuudza. You get it? But kuchivanhu manje in our generation vanhu vainyatsochiziva chaizvo chaizvo havasiko. Ndokumisa ipapo. Right, ndodzoka kwamuri Mr. Jacks. I know ndikuona kuti muri kutsva. Muri kubvira maprovokwa. Right, ndoda kuti mutsanangure panyaya ndiri kuvabvunza ivo. Vari kuti ivo kumaprofita ari muBhayibheri vaita kutambidzana chimoti vachiita zvinyorwa. It's unfortunate kuti kuchivanhu chenyu hatina zvinhu zvakanyorwa pasi. Saka zvichinetsa kubhiliva kuti ndo zvinofanirwa kuitwa. Imimi tsanangudzo dzenyu dzekuti vanhu vatende kuti chivanhu chichiko ndedzipi? Chibva imati tsanangura. Chekutanga ndafarira shoko rokuti maprofita ari muBhayibheri. Kureva kuti haako pari zvino nokuti ari muBhayibheri. Ndo chinhu chekutanga ndiye muBhayibheri kai. Ende pandimwe shoko randafarira rataurwa nakomanda. Vati ivo zvaibva kuna Ningi zvichienda kuna Ningi. Irudzi rwavo kavanhu. Irudzi rwavo vanhu zvaipanana. Asi makatarisa kuti kubva kuna Ningi zvichienda kuna Ningi zvaenda zvichienderana negeneration. Yes. Yekuti kana asekuru vakanga vachiprofita handitika bhatani richienda pamuzukuru. Muzukuru aimwe generation zvisinei kuti iye haana experience. Chamupa experience ichi ndege tidzoke pachivanhu. Tinoshandisa shone kuti kupangidzwa. Kana tikiti kupangidzwa ndinodzidziswa sehomwe. Mudzimu unoombeka mutumbi kuti uve nechijairira kana kuti uve nokunzwisisa nhau dzemhepo. Anipanzwisisa? Zvakafanira kuti kuputa-bute. Ndakanoti puta-bute inini. Chipute-pute zvisina kubvira zvakaita nasekuru vangu rinodonedza. Mapanzwisisa? Ndakapiwa bikiro inini zvisina kuitwa kurudzi kwedu zvinoita sei? Zvinondidonedza nekuda kwokuti ndini ndaita. Asi ndakariputa nekuda kwokuti ndapangidzwa kuti ndasvikiro. Zvinogona kujairika panyama yangu. Ndotonzi uyu munhu uyu sei asingadhakwi nemhamba wabikwa pano. Vamwe se vadona. But chiri kunwa ichi zviri mumweya. Handitika. Zvinoombeka nyama kuti irarame mumweya. Ndo zvinoita mhepo. Saka mhepo dzaasekuru vangu kana dzichigara pandiri ndinorarama upenyu hwasekuru panguva yandiri kuita zvasekuru. Zvekuti ndinogona kuti komanda ndiri panapa handitika.
ndinogona kutamba naasekuru vavo indiri panapa handika nekuda kuti ndasvikirwa Okay. anopanzwisisa asi ndakati ndiri nyama sezvandiri zvinozvi kuti nini nditambe naasekuru avo ava handigoni kutamba navo chikonzero nei vanhu ava vane mararamiro avaita handitika izvezvi ndiri kuti komanda handika ipi zvo ndiri kutaura tiri panapa ndakati imimi ndakatanga kuti ndasvikirwa handika ndoti kazwai mhofu maona machinjira ita language handika kazwai changamire makadi soro jena wandiri kuti soro jena haasi komanda munhu ari pavari akatamba nechasvika pandiri Okay. saka ini handigoni kuzvinzwisisa zvokuti makatozondibvunza inini kuti iwewe nhau dzaunga uchitsanangudza handika dzokuti wakararama iwe uri mudandi ini mudandi ndisina mvumbira ndakamurarama ndiri asi ndiri kutaura nhau yekudandi ndotokuudzai kuti panzizi yakati ndakaroora nhingi ndakararama ndiinaye which means kuti ndiri kupangidzwa mazwi ini ndiri kushanda semuturukiri wemweya uri pandiri saka hatigoni kuti isusu mudzimu unoda experience nokuti mudzimu wacho uri kuuya uine experience saka hatigoni kuti mudzimu uzonzi iwo haugone kuti tihendle chivanhu totadzanei kana ivo vachisvika ivo vanofanira kutipangidzira kuti aiwa vazukuru iri ramabika handiro uri panzwisisa bika isi zvakadai kureva kuti ndasvikirwa asi ndakanori ndiri ndobika mbodza ndokubata ipapo right sei zvamuri kutaura imo mukuti munosvikirwa muchioneswa kosei musiri kuzvinyora pasi kuitira kuti mageneration anoteera abatsirike sezvake chikristu chine nhoroondo chakanyorwa mubhaibheri ratinoti shoko ramwari handiti kuchivanhu hatinowo pakanyorwa here ainowo kuti nguva dzacho munogona kuti kwakusina chikoro tasingakwanisi kunyora but imimi maanacho muri kutadza nei kumbonyorawo pasi zvamuri kuoneswa izvozvo so that vanhu vadzidze kuti zviri kutangapo kuti kumavambo kwaiwa nesateguru kana kwaiwa nemudzimu kana kwaiwa nechi zvichienda pana nhingi so that vanhu vanzwisise why zviti muchine kanenge kaconfusion yekuti vanhu havasonzwisa kuti tiri kufamba negwara ripi maita zvakanaka chinhu chekutanga ndechekuti iwo mudzimu unongosvika pandiri uchitaura zvechinyakare unoziva peni here ndopanowanda mbavha saka kana tikati chivanhu ngachinyorwe tichawanda mbavha kunge makristu tichava nematrezhara tichava nemasekretari kana takangoti chivanhu ngachinyorwe chete which means kuti chivanhu hapasisina chatodestroy chikonzero nei isusu kana tikitaura nhau yekupangidzirwa ari kutaura imhepo muri panzwisisa mhepo inouya ichipa marayirwa panguva ipi iyoyo mvura ngainayi imoda kuti ngatinyore kuti mvura ngainayi muri kuona marasiri atenge tatoita chivanhu saka chivanhu hachifanira kunge chichinyorwa nokuti chivanhu chatiri kutsanangudza ichi hachisi cha 2010 tiri kutaura tsika yakararamwa kumashure ndatonzwa itira nhau yacharwe yachisvikirwa nemhepo nehanda akararama kumashure saka hakuna anofanira kunyora nhau yanehanda akararama kumashure munhu anonyora nhau yacharwe nokuti ndiye anozivikanwa kana vanyora zvachakisi havasi kunyora makombe nokuti makombe havamuzivi makombe akauya ane zvaanotaura kureva kuti tine nguva yatinorarama physically nenguva yatinorarama mumweya zvemumweya hazvifanira kunge zvichinyorwa nokuti ndo zvemweya makaona chinhu chichinyorwa chichinzi ndechemweya chinhu ichochocho taakubirwa chirongwa chedu chakubva chanyanya kudzikisa gejo varume vari pano nhasi vari kupisawo nemoto saka izvozvo gatimbonwira mvura todzoka pachikamu chinotera right tokuchingamidzai muchikamu chedu chechipiri nyaya yedu iri kuita ichipisa nhasi ndina Mr. Chucks vanova vakamirira vanotenda muchivanhu Dr. Chucks ndina komanda mako vaziya ndogara ndinawo muchirongwa tikutaura nyaya yezvinamato chikristu nechivanhu toda kuti vanhu vabatsirike vawane ruzivo vanzwisise takaona kuti vazhinji hamusi kunzwisisa zvekufamba tisingapedze nguva komanda manza zvazvitaura Dr. Chucks ndazvinzwa ndikuziva kuti muri kutsva chibvai makomenda ndo zvana ndichitaura ndichiti inini that element on its own inowikena chivanhu inini ndinotenda kuti dei chivanhu there is a statement rakataurwa nemufesi anonzi Muhammad Gandhi akati iye I love Christianity but if the Christians behaved like their Christ I was going to become a Christian dei vanhu vekuchivanhu handitika vari kuunderstanda chivanhu chavo
ndaide ndichipractice chivanhu. Okay. But chinondiita kuti inini ndisapractice chivanhu, number one, ndechekuti hachisi documented. Anything that is documented, it's prone to error. Why? Because tichaita kamwe ka element kekuita kunge chipostori, like kekuti not ese mapostori ngasazo ndi miscot. Kune timu rino abuse rekuti rinogona kunge mukaroti mweya wati usina. You understand? So if there is a measurement of value in accordance kuti muna 2025 kwaive nemurume ainzi Dr. Chucks. Dr. Chucks vaisvikirwa nemweya waningi. Mweya waningi waioperator so zvora kuti tane syllabus yekuti munhu akachiti inini ndiri kushanda nemweya waichanana Chucks. Takwanisa kuwana reference yekuti but mweya waChucks wanga usingafembi buti rauri kufemba. Saka iwe uri kutidi uri kutinyepera. So argument yangu nechivanhu ndeyekuti kana zvisiri documented, number one, it's prone to getting lost. Okay. Number two, we are very much prone kunyeperwa. Ndosika muri kuona kuti kwane chicult chemanjuzu chiri kuhaidha muchivanhu. Yet even ivo vana Dr. Chucks vechivanhu handitika ndakaona even vanonzi gogo chihoro vaya vari kuchiramba kuti havasi vedu. But do you know why vari kudaro chiri kuvapa power? Hapana reference point. Alright, ndinoda kuvhunza mubvunzo pane zvamataura izvo kuti isusu kuchiKristu zvakanyorwa takangozvitenda sezvazviri. Hapana here room for error also pane zvinyorwa zvakaitika nevakafemerwa. Sezvamuri kutaura kuti ava kana vasvikirwa vafemerwa vanotaura zvinhu vamwe vanogona kumanipulata kana kuti kushandisa zvisizvo nemutosi. KuchiKristu hakuna here mukana iwowo wekuti munhu afemerwa onyorawo zvisizvo maererano ne kana kuti musoro wenyaya wezvimwe zvinhu zvamunofanira kunzi munzwisise. Right. Mukatarisa kuchiKristu chinonzi Christianity chine pachiri kutanga. Handiti? Chiri kutanga a certain years after Christ aenda nema apostles. Christ himself was not a Christian. Because Christianity zvingura kuti Christ like. But mukatarisa muchiona kuti iye Kristu ari panyika panyama aitoverenga mascroll ana Isaiah, ana Jeremiah. Mascrolls akanyorwa baba kuti ukwanise kuaba woareprinta woaretype. That's a lot of work. Number one. Number two, chinoita kuti pasave nemaera mushoko inhawe yekuti Paul zvaanotaura, Peter zvaanotaura zviri kukorespondere nezvakambotaurwa makore back naJeremiah naIsaiah. Saka kana zviri kupesana toti pane era. But kana zviri kufambidza toziva kuti tiri kufamba mugwara rakadi rakanaka. Not necessarily saying kuti zvine sequential syllabus yekuti kana Paul akati zvakandizvozvo. Revelation is progressional. Handiti mazvona? Ndosika muri kuona kuti Doku vakarwa smart. Kuri kudhara pamwe taiti kuti tibelieve kuti Doku vane zvinosvika pavari vaide vauya vakapfeka nhembe you get it? But revelation is progressional. Saka inini fear yangu ye-ATR nepandini nchiti ATR ya 323 baba yaya kudhara inyaya yekuti havana reference point varume ava. Saka Dr. Chucks anofuma achitaura kuti ndanzi zvakati. Umwe munhu ari izvozvi pano mwe mufesa ari kuchinho here kana kupi ari kuti ndini chaminuka ndini ndiri kusvikirwa nani. So at the end of the day confusion. Yeah. But that's not the fear, where the fear is. One thing that I want vanhu vazive, especially my Christians, ATR haisi theoretical. Baba ku ATR ndokune sect yema rebel pamweya anorombesa vanhu. Kwete zvenhema zveshuwa. Ndokune vanhu vanogadzira meni. Ndokune vanhu vane zvitsinga. Which tells you kuti ATR ndorine power. Ririwo. Fear yangu ndeyekuti if you follow a religion isina a proper syllabus, you are prone to creating disaster. Alright, muri kuchiKristu tikuona kuti pane mapoka echinamata akasiyana. Chiri kusiyana chii? Why is it tine vakamirira kuti isusu tiri maProtestant, isusu tiri
tiri masavada, masavada. isusu tiri mapostori, isusu tiri machi. Ko ngapangoita kana kusina confusion kuchikristu, wai pasina chechi imwe chete inongoziva kuti tine chechi yekudombo shava, but yese ichinzi apostolic faith church. Tine apostolic faith iri kuHarare, tine apostolic faith iri kuSouth Africa, iri kuUnited States. Why paine mapoka akasiyana? Because ivo vanotiwo imi mune confusion, because munoita mapoka akawanda, zvimwe zvazvo zvakuenderana nekutsvaga ukuru. Saka variti pane also era yekutsvaga ukuru nehutsotsi, nekuti imimi kunyora kwakaita kuti matsotsi awande. Question yenyika. And it nuggets. African tradition religion, it's a tradition religion only focusing on Africans. We can subdivide it to Southern Africa. Okay. Within Southern Africa, we can subdivide it to Vasezuru, Vakaranga, Vandau, Mandebele. Ma group SI, mu practice rwanda yachishwana akasiyana. But kumazezuru kune machechi 7 kana 20. No, I'm coming there. Now, Christianity, it's not an African centralized religion. Christianity, it's a world over religion. Now, Christianity is the only religion that allows you to practice your culture within that religion. Okay. Ndosikati chitorora. But kutorora i8 vamwe venyu they demonize that. Vanoda it's selective. Iwo baba kurora baba. Kurora vanhu vafunga kuti it's actually a practice. Andi munoziva kuti kuchikoro kwaito vene yainzi special class. Saka even mumagathering edu hapashaiko vari muspecial class. Vakafanana naChiwenga vari muspecial class. Mazita. Aiwa havari muspecial class. Zvinhu zvinozikama kuti vari muspecial class. You understand? Saka ndiri kuti inini kune maChina, kune maIndia, kune maAfrican, kune maAmericans, but kwese kunowana maChristians. Saka chinozoti itange chiri kuti patsanura anditika tese we believe in one Christ, we believe in one God. Sekutaura kwaita kuti Mwari mumwe. You remember what I always say kuti once you spoke twice I said all power belongs to God. Saka ndakati nini Mwari hawanikwi kuchiKristu chete. Okay. Anowanikwa in all religions. But chiri kuti siyanisa kuti pazove nemachechi akawanda culture within us. Okay. Baba kuIndia munoziva kuti unoita service ivo vakadzi vakangofara apa chida dumbu rese riri panze. Okay. But kuno kuAfrica haungapindi chechi kana vanhu vakapfeka macrop top. Yeah. It's culture. So because of my disagreements in accordance of culture, umwe anobva ati arega nditange postori yakati ndo inosuta culture yacho. Mukatarisa differentiation yemadoctrine emuchechi haine ine spirituality, ine chekuita neculture. Ndokubata ipapo manzwa zvavari kutaura ndambonyanya kuti vatsanangure kuchiKristu. Vataura kuti ivo religion yechiKristu inenge yakati rongekei because ine kwairi kubva nekwairi kuenda. Ku8R zviri kutange zvineka kumamvonga kana kuti hazvina pakanyorwa kana pakadocumentwa kuti kana tichita chivanhu tiri kubva apa tichienda apa. Imimi muri kunozviona sei munotsanangura muchichi? Alright, regai nditende. Ndotenda komanda nokutsanangudza. Tiri padandaro. Right. Ngatitange pakuti documentary rinobenefitari. It's a business. Munhu wese ari kugadzira documentary ibusiness rake. Chokwadi. Kureva kuti Bible ndakanyora version yangu inini rinobenefita inini. Church ndakamutsa church yangu inini inobenefita inini aibenefita imwe muri. Okay. Uri panzwisisa? Inobenefita inini. Ndosaka muchiona kuti kana bishop akafa kunorwiwa. Nokuti munhu wese kuda papi? Pamusoro. Ndo zvatakatiza kuchivanhu. Kuti ndo zvatakatiza. Ndo zvavakatiza kuchivanhu kuti vanda ukuru. Kuchivanhu atikumbirire for benefit ya someone. Tinokumbirira pa benefit yenyika. Andika kusvika kudzinza. Okay. Zvisina kana chimwe chinhu chatinoti izvi zvazoitirwei kana kuti uise adai sei azoita mambo. Nokuti zvinenge zvasarudzwa nemhepo. Okay. Regai nditaure panhau yereference. Vati ivo hazvina reference. Idzodzo inhema. Munosachita reference chii? Isusu mudzimu wakasvika pamunhu. Mwana asvikirwa ari kuHarare. Handizika. Ati ndina sekuru vaturuka, sekuru vandeongwa mhofu. Handizika. Regai ndipe example.
mudzimu ane handa ndewe kwa moyo waibuda pamera mofu ainobata masuwo kwa moyo mwanzo chinhu chizobata masuwo chii kwari kunotariswa kuti uyu mudzimu chaiwo uyu inhoroondo yezvakafambwa kumashure kuti uyu mudzimu chaiwo here. Saka ini ndakabudirwa nemudzimu chinhu chekutanga ndifanira kutiza dzinza rangu nokuti mudzinza vakuru vose vanogona kufa asi mudzimu wakangwara zvaunoita. Mudzimu unouya nemapoka akasiyana. Kune mumwe unopiwa njere dzekuziva dzinza raasina kubvira akararama mariri. Koita munhu anoziva kuti izvi ndo zvinoshandiswa mudzinza medu but munhu iye asingasvikirwi. Uri kunzwisisa? Anoti akatarisa munhu anoti ava ndimbuya vangu voice randira mbuya vangu but munhu iye anogona tori mu2000 but haakume haadzove haariri. Muri kubatidzisa? Saka mudzimu unoombeka vanhu vanomira semajaji mudzinza kureva kuti mudzimu wakwamakombe haugoni kuvherifaiwa nakomanda nokuti havasi vedzinza rangu. Saka ndibate masuwo kuna komanda. Ndosaka muona ndichinzwa ndichitaura kuti aiwa mudzimu wakabudira muHarare musaitire bira mupi muHarare. Mudzimu ngautaure kumusha kwawakabva nokuti Harare yavo yazura. Yosvika ikoko regai ndikupe example. Vanobva vati ivo hama hadzidi hama hadzina basa nokuti mudzimu unoziva kuti takadai so panapa tine nharo dzakadii. Muri panzwisisa? Unofanira kundisundira kana kundipa gwara rokuti enda kuna nhingi kana zvakundikana tine madzisawiri akanga achitamba nemadzisekuru edu. Ndambopa example paipai kuti ndinogona itamba nasekuru enyu komanda imimi ndisekuru wangu aitamba nasekuru venyu isu tiseka tutambe tosi. Panosvika sekuru wangu ini vanoti ndai munotsvaga sekuru wakomanda ndiye munhu anoziva mafambiro angu ndiye munhu wandai mwana yemupeta. Vosvika bva vati iwe matsanangudziro uri kuita kuti takatomboba mombe yanhingi pamudzambi ndiro iri. Ndosaka muchatine masvikiro ematunhu kuti dare rinopupurwa uko kureva kuti kupupurwa ikoko isi reference. Chinonzi reference kureva kuti ndiri kubviswa apa ndinopupurwa uko. Dambudziko raitika kuti titi zvinzi madhimoni mofu havasi kunyepa ndinovatsigira. Chikonzero nei? Munoziva here kuti vasikana vanodorha nemachechi vanodorha nemadhimoni kuchechi sorry ndo the same person vari kuita zvemanjuzu. Musaseni chidaro munhu ajaira drama rake anoita sei right. Regai tipatsanure ipapo. Tine chinonzi mudzimu toita chinonzi mashavi. Pamashava tine shavi rakanaka toita shavi rakaipa. Saka isusu kana tichirova guva hatirove guva tisina kufamba kushedza atete vakafa vachitora varume vanhu mumabira. Hatiite izvozvo. Ndosaka tiki todaita magadziro. Kana tiki tikuita magadziro hatisi kugadzira mabhonzo tikugadzira mweya nokuti tiziva kuti une scandal yauinawo. Handiti kureva kuti kana asekuru vakanga vachivhima vakadzi kana tikavadzosa mumusha ivo neuvhimi hwavo hwakadaro muita zvavakadzi mosezvi. Saka tinogadzira ndochenuro. Ndosaka muchiona kuti tine zita ratinotimbereka tine yatinoti ngozi turanda zvimbo yamudande urombwa hwamambotaura wewe. Makatarisa urombwa hwese ihwohwo unogona kutodzoka kana mukarega zveshuwa kuva nereferensi yekuziva kuti ai mudzimu wakamira sei munogona kutoombera kana ngozi munogona kutoiombera. Saka pachenuro tinoziva kuti iyi ngozi tinonzwa nei nenhoroondo. Mbereka haina nhoroondo. Mbereka inotaura zvayakaita zvakaipa. Muri panzwisisa? Nhoroondo yekunotangira dzinza haiko kwainobva. Mbereka munogona kutoipfekedza mafuko kana makatadza kungwara. Saka natikiti mudzimu isusu tikutaura chinhu chakanaka tochisa apa. Kana taakuti mashavi tiri kutaura chinhu chimwe chinhu chine zvakatoipa tochisa papi. Saka tinotaura chakanaka tochiisa uku kuti ngachifambidzana nemudzimu. Chakaipa chechiya tinochitukirira choenda. Ndosaka titi kuchenura katiri kugadzira. Ndosaka tichifamba. Nemusi wafa munhu tinotsvaka kuti gata ramira sei. Kureva kuti gata iroro totoenda kumashope. Handiti vetiudza kuti varume musati marova guva uyu munhu tangai mamugadzira nokuti una mabasa akanga achiita kana kuti ano urombwa hwaainawo nokuti hakuna musha usina gonzo. Edha uri kuchechi kana kuti uri kuchivano hakuna musha usina horoyi.
nokuti musha yedu yese yakararama ine makona. Saka izvo hazvishamisi zvekutoti munhu akandiprofita kuti kumusha kwenyu kune mweya wetsvina, hausi kundiprofita. Uri kundiudza nokuti zvandoziva. Saka zvekuti kumusha kwenyu kune mweya wetsvina hakisi chiprofita chinotoresa munhu chokuti unganditorere mari utanze uri kundiprofita. Right. Saka ngatidzoke apa kuti iwo mudzimu wakamira sei? Mudzimu watadzosa wakanaka wakazvimiririra hauna shayi. Andizika uri kutungamirwa nemuvambi wedzinza vanhu vamhovhu kuya madzitateguru ari kuteera. Andizika kureva kuti vari kurarama kunyika dzimu kuvasarudza mumwe chete. Isu tobva tamutendera kuti aiwa sekuru tako vari vagowa vadzoke mupi mumusha. Tobva taita inonzi nhaka. Inonzi nhaka totaiwa masekuru toda kuti mugare musha muno mutoita zvatinoita muzvivanze zvedu toti chimbogarai tombopa tsvimbo upi uyu tichimirira kuti tsvimbo ichazotorwa nemunhu anenge abudirwa nokuti kachigadzika nhaka. Andizika tiri kuti asekuru ambofanira kugara papi pamuzukuru mukuru. Asi hazvide kuti muzukuru mukuru ndiye anobudirwa. Mudzimu unozouya uchisarudza paunoda kugara. Saka tinokupai nhaka imimi. Andizika mudzimu vazobuda pamunin'ina wenyu. Asi imi makapiwa nhaka. Ndoda kuti ndipindire adze murumoyo kuti uroyi uri kubva papi. Ndosana musapota point yake. Mbanzisa. Uye apiwa nhaka. Yebvanzi wokufanira kubata tsvimbo iyi. Zvakafanira kuti acting president. Acting president haasi president. Musi wamavhota kuna kutodyiwa. Ani muri manzwisisa. Mudzimu wasarudza kuti aiwa iwo wapiwa tsvimbo iyi ine hasina kugara pauri nokuti iwo nero wakabata nokuti mudzimu haudi ropa. Mudzimu wakanaka haudi urombwa. Mudzimu wakanaka haudi chivi chinosvibisa nyama. Muri panzwisisa. Wobva wanogara pamunin'ina asina chakaita sei? Iwo bva waita godo. Wobva watanga kuda kurombera mudzimu nokuti kuda kwei? Mudzimu pawabuda apa ndonga uchiomberera iwewe. Andizika waane ruzivo rokuziva kuti mudzimu unoopareta so. Wobva waenda kati kuMozambique kati kuMalawi kati kupi. Andizika wobva waya nechikwambo chako. Imi ana mhofu munotaura shona. Tobva takamira kuti muritani izabwino. Kwasekuru vakafa vachitaura shona. Apa vauya vachitaura chi? Yatowaka uti. Munobatizisa. Yatova chi? Yatowaka uti. Ndo yangaitawa nemurumo. Haasi wrong kutaura kwari kuita. Kuti chivanhu chaita kuti chivanhu chitese kunge chinoipa. Andika chasvibiswa nevanhu vari kuzviti manjusi. Isati nadarire mazvinzi manjusi kuchivanhu. Atirizivi dari ronzi manjusi. Rakamutorerei. Munhu akatonditi tiri manjusi apa indobva pari. Bozi musatanist. Achisi chivanhu. Alright, tinoda kuti zvamukutaura zvakakosha. Tinoda kuti mubva matipatsanura. Vataura issue yemashavi. Anditika. Vataura issue yekuti vapa maexample eng'anga. Da kuti mundiudze. Chinonzi ng'anga according to your own definition. Ng'anga chi? Chinonzi vanhu pane vanoti zviti tunoita zvematare. Kusiyana kwevanhu. Ava vari kuklasiwa kuti mese munoita zvemudzimu. Mukunzisa. KuchiKristu tinokuona isi chinhu one. Reason yatinoona sechinhu one ndeyekuti zvandataura zvezvo kuti hapana documentation inodivhaina kuti ng'anga iyi ngavatsanangure kuti ng'anga chi, shavi chi, matare chi. Maita zvakanaka. Ngatitangirei pamudzimu. Mudzimu idzinza radzoka pandiri. Mapanzwisisa. Mudzimu unogona kuuya wobva wagara pandiri. Ndoita mutauriri wedzinza. Asi ndisina chipo chekurapa. Okay. Unopanzwisisa. Ndokuita mutauriri wedzinza kuti ndinoona kuudzai kuti varume musha unoyo wasviba chimbofambai. Ndiko uri mutauriri wedzinza. Handina kana chandira sei? Chandinogona kuzviita inini. Right. Ndokubva waona mudzimu kuti no. Tinofanira kuva namashavi. Dzinza nedzinza rine mashavi. Mapanzwisisa. Right. Ngatibate ichinonzi shavi. Shavi chipo. Imi muchizvarwa imimi munogona kuita chipo chekuprofita. Imi ofunga kuti chakauya kuchechi. Asi mazvarwa muinacho. Zvokuti muri mudikiso munenge muchiti munhu akapfura apa. Mova nechiratidzo. Muri kuti imimi. Ari wakaziko. Mira. Tikati shavi chipo. Anditika? Tiri kuti isusu munhu ane shavi rekuvhima. Ane chipo chekuvhima. Tiri kuti ane here chipo chekuvhima. Yes. Kana kuti shavi mweya wemusango wauya kuzogara pamunhu agara ane gift yekuvhima.
vakanditi hakuna muprofita anoita muprofita oro pasta anoita pasta asina kudzinza kwavo kuti kwangu nechipo changa chiriko oro munhu anga ariko aibatsira kana aita zveun'anga ane mudzimu kwete ane shavi Mirai- handina kuti shavi ndakati mudzimu varofanirwa pataura ipapo saka ndikuti inini definition yachiremba yekuti shavi ka inyuwani kwandiri handizivi regai vanditsanangurire shavi chii ndosikandakabvunza shavi chipo ichi unozvarwa uinacho seni chiti unozvarwa unacho mudzimu haukuzive iwo wazvarwa mudzimu unokuziva uri muri mudumbu kuti kuchazvarwa mwana mukomana Alright. ndosaka muchiona kuti kwaiva nenhau yekubatirana mazita kuti munhu anotoendeswa mudare enzi uyu munhu afanira kuzvara mwana mukomana ngaatumidzwe zita rasekuru sekuru ivavo achazogara papi pamwana uyu chipo chako chauinacho sendikiti shavi chipo hachitauri chinoratidza nemabasa ndochinonzi shavi saka munhu haataure kuti ndinovhima zvinoonekwa nezvaari kuvhima kuti uyu uvhimu doko chinonzi mirai mofu saka chinonzi mangoromera chii zvinonzi mushonga shavi. harisi shavi mangoromera ndotemererwa mangoromera saka ndotemererwa tikuti isusu aiwa pane zvamataura onai mofu muri kuona zvokutaurwa nadoko he is going against everyone I have heard weku-ATR because veku-ATR vanoti shavi masahwira ayo ndo maspecial class according to kwavo kusection aimambatira zvemaspecial class chinonzi shavi handida kuti ndizvipatsanire zvose ani manzwisa manzwaisana kudza ndogona kuita mutauriri wedzinza ndine mudzimu uri kusvika uchitotaura pandiri ndisina kana shavi reurapi mapanzwisisa ndoda kundibate nemi maprofita mubva maziva kuti chamuri kuprofita nacho hakisi mweya mutsvene muri kuprofita nenhau dzedzinza renyu sei ndichidaro mukati memhuri makava nemushopeshope kana ichiti nemushopeshope handitika kureva kuti munhu aibvunzirwa matare ani manzwisisa achibvunzirwa matare isvikiro pamuri imimi mapanzwisisa kana ndichinge ndanetseka nedambudziko totoziva kuti kwakomanda ndiko kunoperera chi dambudziko komanda akafa anonogara pamuzukuru mwana komana mapanzwisisa mwana komana ibva amukirwa nakomanda nemabasa avaita sei avaita ani manzwisisa zvikira kuti munogona kushopera asi musina shavi reurapi mune shavi rekufembera nhau rekuziva chi nhau dzekuti munhu achisvika apa so munenge mamupedza munogona mupedza nei munhu asati auya sanhasi munogotanga maroteswa kuti ningi achauya anonzi ningi iwo mushoperekete mobva mautomutaiwa no makumurifeya kune munhu anorapa ndoda kuti ndibate vanhu vematare patikufira pamambotsera hebe munhu wematare padzoka paipa ndopaiva nedare rine dare rinonzi dare redziva kwete renjuzu dare redziva vakanga uri urapi wakanga uchirapa kurapa kwavo vakanga vasingashoperi vapanzwisisa waitosvika uchitaura kuti inini panapa ndarohwa nenjovhera wenzi iwe wodzoka mangwana kana kuti mira pano vobva vanochera miti kazhinji kacho vaichera munyasi mechi sori ndiri mukorekore megwizi vapanzwisisa saka vanhu vakabva vafunga pfungwa yekuti vanhu ava pamwe vari kuchera mupi mumvura nokuti vakanga vasingaperekedzwi vaenda voga mupanzwisisa vodzoka vobva vakurapa nyangwe murwere ari panhoo ipi ndopakabva matare enjuzu uri panzwisisa dzikapiwa mupande kuti nhope watogara dziva vakabva padare ripi iroro but matare aya manje enjuzu makare kare akanga asingaitike pamunhu asati atorwa nechi nemvura ndozvainzi unombotorwa unotombotorwa takazoti vaitraina tenge taakunyepa nokuti takati siko asi pakudzoka kwake munhu aigona kutodzoka after 10 years but after 5 years dzimwe dzinguva makamukasikira aigona kudzoka after 5 days zvaienderana nematare chi edzinza rake asi achidzoka munhu iyeyo aiva nedare reurapi kwete rekuprofita rakatozvimiririra reurapi riri paro rega irakazvimiririra iri nombokubata ipapo komanda newe muri kutsva muri kuda kunyatsonzwisisa komanda mataura nyaya dzakanaka ende maprovoka manzwa zvavataura vaexplaina kuti chinonzi shavi chii mudzimu chii uye vakapatsanana kuti isusu vanoita zvemanjuzu havasi kwedu because isusu tiri kwaisa musame bracket kuti vanoita zvemanjuzu vanoita zvekumatare
ine un'anga same bracket vese tinongova tavaita zvechivanhu Eh, according to us Unati unganga ndauzotsanangudza un'anga mausiri tichakubvunza mozondibvunza saka kuti unganga imimi wakamira sei. komanda touya kuchikristu avataurawo mashandiro avanoita imimi kuchikristu zviri kusiyana papi nezvavari kutaura izvi. Alright, number one, Kristo anoti I am the way, the truth and the life. Reason why Kristo achiti I am the way, the truth and the life ndezvekuti Kristo ndiye reason ya Kristo. Purpose ya Mwari from day one. Ndeyekuti vanhu vese maHindu, maKristu, maAfricans akwanise kungonamata in a unison way. Ndichadzoka pandambotaura kuti Kristu ndo chega religion inokualawa kupractice culture yako uri machiri. Anomanzisa. Pane munamato wandakambodzidzisa vanhu nchiti kune munonzi munamato wemasese. Ndichiti haukwanisi kutaura nevadzimu vako usina kudira doro basi. Ndichiti vadzimu havana matwi asi unomeka peace navo, vanotaurwa navo kuti no, isusu zvaiitwa nemadzibaba edu hazvisiri izvo zvatakuita mugeneration yedu because hatizvizivi and hatizvinzwisisi, but hatisi futi pakurwa nemi, but tapa kunamata chitendero chatinodi chatinonzwisisa. Because what we need to understand is that at the end of the day the ultimatum ndeyekuti tiri kufanira kusvitsa kuna Musikava, the creator. Yes. You understand? Argument yangu ne ATR iri simple baba. ATR in a lot of things zva infiltrate mairi. No, it's complicated. It is simple. Kana uchinzwisisa. But it is complicated kana usinganzwisisi. Remember, vanhu vari kuita zvemanjusa vasingomuka kavangoita. Vanenge vatoenda kune munhu anozviti ndinoita matara. Vati vaite izvozvo. Vanhu vari kuchinja fodya vachiti tinoisa vanhu mari. Vari zviti futi vanhu vematara. Vanhu vari kuadvertisa kuti isi tinorombesa zvikwambo. Vari kuzviti vanhu vematara. Infiltration yaitika nei? Because hakuna one syllabus yakanyorwa. Anditika? Number one. Number two, hakuna hierarchy. Kuchikristu kune inonzi the Council of Bishops. Kana uchida kuordinwa, uchida inonzi ordination. Kuchipostori kune Council of the Prophets. Yekuti unozviti unoprofita. Profita. Muhomwe mangu munei. Zvaida kuti makandiwa zvezvo. Zvinoitwa kupostori zve. Inda kurora John mazondozisa ndakazvona chidi. Munhu ototaura kuti pakati chakati. Au kana uchiprofita autonzi ndiri kuona Peter. Kana watomboona P chiri kutarisa kuona zita rese chi tiudze. Andika Council of the Bishops inokuvheta kuti even kuchivanhu kune inonzi zinata kana ndisingakanganisi. Andika basa rezinata nderei? Ndere kuvheta kuona kuti ndizvere zvikana ndeng'anga kana kuti hazvisi. But because paita a whole lot of confusion because apana a proper sequential syllabus. Anditika? Saka pane mukano wekuti pamwe familiar spirit zvekutaura. Kana chiti familiar spirit kuti kudi kuchikristu munhu wese ane ngiro zinatu. There is your angel of records. Zvatiri kuita zvese panyama nepamweya zviri kuti zviri kurekodwa. Kune inonzi your guardian angel. Ndeyoti muchidriver paya chiremba paya. Mukaita kunge marawa nehope. Gonyeti richiuya. Munoerekana mapepo kamanzveko. Munzvekero ndakaita mundakanzvenga. Ndoino kuti inokurwira. Then kune inonzi angel of assignment. Yekuti zvawakagadzirirwa naMwari kuti uite. Makamboona ere ngatiti kuveza chaiko. Kune mumwe munhu kuti akatanga kuveza unoti pane zviri paari. Ari kupiwa ma-ideas neingirisi yake. The same is true from the opposite side. Kune madhimoni ema-records. Ndo anonzi mafamiliar spirits. Aivepo dzinza richitangwa. Rekuti anoziva sekuru vako in and out. Ndo anogona kutouya oti ndini sekuru vako vadzoka. Voice, pattern, actions. Zvese zvigova pa the same na sekuru vako. Andiri kuzvona? But madhimoni iwawo manje chaanogona kutadza kuziva ndezvimwe zvinhu pamwe. Anditika? Zvaive personal between you na sekuru vako. But because hazvina ari kuzvipupura kana kuzvirekoda, ndo pane argument yangu
ne-ATI. Right. Ndopaona kuvarira. Ndobata Ndisandakangamwa. There is something that he mentioned. Eh. Zvandogara ndichitaura, chandoda kuagreeya navo. Eh. Ndakaudza vanhu ndikati, you are born with your gift. Mweya mutsvene ndiye anozokubetsera kuti gift iyoyo ukwanise kuishandisa. Okay. Ndo pandaiti kuna Ziko, hakuna munhu anoita doctor wotresa dzinza rake kwanga kusina varapi. Hazviiti. Ukatotresa dzinza rako chana kuti kwave naherbalist somewhere mugeneration. So zvaneti hakuna munhu anoita muprofiti kudzinza ravo kwanga kusina munhu aidi aiona. That's a lie. Saka iyoyo ndinoagreeya. But yandisiri kuagreeya nadoctor ndeyekuti ku80 alright inzwai baba. Chiremba munosvikirwa kangani pavhiki? Usvikira pavhiki handigona kuverenga ndosvikirwa kangani. Depends nokuti ndiri kuita nezvei panguva yacho. Ngatingoti vhiki rino masvikirwa kangani? Vhiki rinori handabvira ndakasvikirwa. You see? Information yatiri kutaura nezvayo inozodzidziswa vanhu iri kuuya kana munhu akasvikirwa. But tikatarisa pagore panosvikirwa kangani, it's limited. Zvoreva kuti even information yavachapiwa iri limited. But onai baba, chinovatadzisa ivo Dr. Chucks and alright, pane point yavataura ina ndatokanga marikanizoke pairi. Vati ivo anything that we do that is documented benefits an individual. Just like schools. Muridzi wechikoro havakiri chikoro kuti vanhu adoda kuti vanhu vadzidze stereka. Anovakira chikoro kuti aite mari. But mukuita mari kwake vana vari kudi vari kudzidza. Mazvona. Handioni kunge pane chakashata kuti murume weknowledge yaanayo ari kutsanangura. Handitika? Ainyore sebhuku. Handitika? Opa vanhu iye dzinza rake vanhu voita mari but at the same time vanhu vobetserekana. Iyoyo haisi hiding point baba. Handiona kunge ipoint yekuti hanzi aiwa chakatiza kuti muri kutora mari. Because knowledge we pay to be removed ignorance. Yeah. That's why tishenisa vana vedu kuchikoro kwatinobhadhara school fees. Where there's a voice, there's an invoice. Exactly. That's the point. Urona. Because murikuona inini handiwanzoshamisika. But mutsananguriro wavaita nyaya ishavi yanishamisa because it's another version. From everything that I've heard, I've never heard this. Chimira ndikubate muromo ipapo right. Chirongwa chedu chakuta chidzika chichinakidza chichitapira. Ngatimbomwira mvura todzoka pachikamu chedu chekupedzisira. Tinokuchingamidzai muchikamu chedu chekupedzisira chinova chikamu chekuvharira chirongwa chedu. Mangonzwa nyaya dziri pano kuti dziri kupisa. Nhasi takati balancei. Tiri vari kubata kuchiKristu tinova kubata kuchivanhu. Ndina Dr. Chucks ndina Commander Ibrahim. Chirongwa chedu chinakidza ini ndinoitwa Mofela Munetsiwa ndose nemi yangu. Ndakuya kwamuri Mr. Chucks. Commander wavharira vachitaura kuti pane pavari kuererana nemi but pane pavari kupesana nemi. Musati mapinda mukupindura. Ndoda kuti mubva mapedzisa kutsanangura kuti ng'anga munodziclassify under chii. Ng'anga muroyi. Okay. Ndochinje kutanga. Chinonzi ng'anga ndouroyi wekutanga. Sendichiti hatina dare nezwi ng'anga kuchivanhu. Ng'anga nemanjuzu vanhu vamunofanira kuvaisa paboka ravo. Muisa chivanhu kupi? Sendichiti ng'anga muroyi. Komanda vakanditadzira ndobva ndaenda kung'anga. Ndoti ngavabayiwe netsono. Komanda wofa. Achisi chivanhu. Unopanzwisisa? Kuchivanhu mutemo wedu isusu unondiripa. Kana uchinge wanditadzira toyananiswa. Number 2, ng'anga inorombesa munhu. Isu hatibhilivhe kuzvikwambo. Tinobhilivha kumhepo yakanaka inobva kuna Musikavanhu. Mapanzwisisa? Mhepo yakanaka inobva kupi? Kuna Musikavanhu. Ndopanoti vanhu vanzwisisi. Nokuti ipapo ndopatiri kubata kinzi ng'anga yakaita zvayainenge yaita zvakafanira kuti izvezvi vanhu vaita mbiri yenyuchi. Achisi chivanhu. Vanhu vechivanhu aiwa achisi chivanhu ichocho. Ndosanduta kuti hazvina vanhu vari kudhifenda nokuti vanhu vari kuwanda nechivanhu but asisi chivanhu. Because hachina kunyorwa kazvananitaura. Aiwa. Isusu mange zvatinoda tisanyore. Ndopata kuti dzokere paya pamuri kuti ndiri kurwadziwa kuti hapana zvinyorwa. Isusu hatifanira kunyora. Nokuti mhepo kana ichiuya handika inotipa marayirwa aifanira kuita sei kuitika. Zvakafanira kuti paita muroyi panapa handika. Hatifanira kunyora kuti pachaita muroyi. Nokuti makati tinyore pachaita muroyi which means kuti muroyi ndichamutsvaga ini ndebva ndamuisa kuti ini ndibhilivhe kuti ndakati pachaita chi muroyi. Handifanira kunyora nhau dzemhepo. Mhepo ngaituruke indiudze kuti panapa paita muroyi tobata muroyi zvapera.
kwete kuti kuti kunyorwa kadokta hatisi kunyora kuti ndo zvazvinofana kuva tiri kunyora kuti pazvinozoitika tinopa referensi kuti zvakadai izvi mani zvakamboitika. inzwai komanda, handifaniri kunyora nhau yemhepo nokuti mhepo iri kuturuka, ko ndinonyorerei chinhu chinoda chichitaura. ndoka pari kuuya nyaya yekuti vakutaura kuti imhepo yatiitinde kudziva, Right. vakutaura kuti imhepo yatuma nyuchi. Maita zvakanaka, ngatibatei masuo. munoona pari kutyara vanhu vakawanda vanhu makatarisa vanhu vese vari kushopera hakuna akabata masuo. ndosaka muchiona kuti madzisawira anokudza kuti dare rako richaperera pana pasodza hama dzako unoroyiwa. vanoziva kuti wakaenda kwahama kune zvinhu zvaunosangana nazvo zvaunofeila. example kuwirirana here dok kuti ATR hafu yayo vavaroi kwete kuti vavaroi nembavha andisimbokupikisai. choda ndikudzenda kuti ngatiasai manjuzu. imimi ngatiti taenda pachivanhu taisa manjuzu apa ebva asvike bvati I'm princess, I came from India. India ari kutsvagei mudzinza medu, anomanzwisisa, ari kutsvagei mudzinza medu, we came from India, ari kutsvagei mudzinza medu isusu. Ndopanoramba nawo madzisawira enyu paya, mona pari kubirwa vanhu pakuti chipo madzisawira. Ndopaunoitaura vachiti isagadzikana soro jena madzishe tetaiwa tida kugadza pana patada kuisa aiwa tida kuisa banya andika takutaura chirungu. you know kuramba palanguage baba ane point yavataura inochinja game yese. Like I said, pakuti shavi chipo, because tiri kuti isusu mukatarisa ku ATR there is a theory yekuti mudzima haurapi usina shavi, but shavi harisi kurigadwa sechipo. Shavi riri kurigadwa as an auxiliary spirit, kuti mune mweya wemusango wakatsvagwa ukawinzwa mumusha kuti uzobetsera vanhu kuvhima. Mune mweya wemumvura wakatsvagwa kuti uzobetsera vanhu kuramba. ndo zvandiri kuti imimi ndo zvamuri kuramba muchiti hakuna zvakadaro. Right, ngendikubate ipapo. Imimi maziro enyu emamed kati njuzu andika makamboinzwa ichitaura aitaurika andika kana pakatanzwa njuzu makaona njuzu ambasati matomboiona andika mobva mabhilivha kuti njuzu iri kuyabva itaura kuti ndanzi ndiri kutsvagire mushonga ngati kuti chivuno andika yakutotaura njuzu chinotaurira shari mudzimu. muri panzwisisa chinotaurira shari chi ndosaka ndakupa reference kuti kana ini ndine mudzimu une shavere urapi andika urapi hwacho unofanira kurifiwa nemudzimu. Saka machembere ekumvura manzwisisa anotaura nemudzimu kwete kuti machembere ekumvura ndeakutaura. Muna pakubirwa vanhu imimi kana muine shave imimi tinofanira kuona nemabasa, asi kuti mabasa atimazive kuti mabasa aitwa mudzimu unofanira kuuya uchitaura kuti ndakuita basa rinoti kuda kuti mudzimu ndowataura, haisi njuzu yataura. Njuzu yangu saka tiri kuti isusu alright inini ngoshandiswa imimi muri kuti mudzimu ndo unotaura. Right. Vamanjuzu apa wanoenda kumvura chinotaura chii? Manjuzu ayo kana manjuzu ataura manjuzu anozvitaurira anozvishoperera anozvita zvavo avo havasivedo shavi. Alright, according to your definition of shavi mati chipo pane vane chipo chekuhura chipo che pane anonzi ane shavi rekuhura pane anonzi shavi rezvibhagera pane ane shavi rekuba pane anonzi ane shavi remadzimai. Right, regai tibate ipapo muri kubatanidza ukuringira kunzi demoni. Ritori demoni right kana kuti demoni kana ritori demoni is 100% nokuti isusu kwatiri ishona yesu muchirungu avari kuti demoni kuti mbereka it's demon mbereka isi kuti mbereka avari kuti chi demon idemoni kana munhu achihura isi kwatiri imbereka munhu afanira kutobetserwa abviswe chi mbereka yandiitwa chenura makwara harisi shavi ishavi rakaipa ishavi asi rakaipa isita mashavi akanaka hatisi kuramba kuti ishavi asi shavi rakaita sei rakaipa isu hatipembedze mashavi akaipa topembedza shavi rakaita sei. Saka tiri kuti isusu igift yakaipa igift but yakaipa but yaingaiti gift yaisashanda here kuti mhuri irarama bcause pane vane shavi rechihure yekuti vanotoraramisa mhuri. Unoziva here kuti kune madzitete akanga asingadi kuroorwa vaitamba ngoma chete vachiti vakatamba ngoma mari dzavo kana kuti zviyo zvavo vaizviwana nokurara nevarume but mhuri yaitoraramaka inenge chirarama handi zvashayiwa zvakaipa but isikati akuzidzu zvakaipa
katakusidzosa isusu kuvana vedu isusu vanorarama ka isusu munhu akafa asina kuroorwa tinotomiga nemubhanana kana negonzo tatozviramba mutonzwisisa tatoti munhu aigwe negonzo ngaigwe nechi nemubhanana chikaranga chataitasi chataita panozati hatisi kuzvida kuti ambuya vadzoka ende akitoti tinoudza tetoti imitete patoisa mhamba pasi imitete aikona kudzoka neshayo renyiri kutovhara kuti ibvai pano totovatsipika saka muri kuona mofu inini ndiri right kuti it's rather I become a Christian. Why being a Christian? Because number one, ndine reference point inondibatsira kuona kuti izvi zvakamboitwa naRahabhu chifeve, izvi ndo zvakagerisa Samson soro, izvi ndo zvakaita kuti Moses atadza kupinda mu Canaan. The reason yandataura inini kuti I want people to get this straight. Kubva ndichitanga day one anamboti ATR ina power. ATR ine power. But ATR anditika haisisina value in a sense yekuti yazarirwa nemunhu wese anongomuka makuseni mangwana akufunga kuti iye ane zviri paari. And the confusion iri kubva kupi? Muri kuona zvasarwa naDogo kuti vari kuti ivo kuti Kristu kuti kune matsotsi. Kwari kutorwa vanhu marandika. Kwese ariko bari kuti vanhu vakawanda. kuti vanhu kuti ndani. You know kuti vanhu vakawanda. Because vanhu vese vari kumanjuza vari kunyengerwa navanhu vari kuzviti ng'anga. Maprofita akanyaenda kuti manjuza. Maprofita ndari kuprofita ndotana manjuza. Maprofita iwo haasi maprofita asina kuchikristu kwenyu. Muri kuona Kristu. Inzwai baba. Ngotsvuku haasi maKristu. Zvachose vanhu vokwamicho vaive havasi maKristu. Machi. Ameno. But vanozviti maKristu. Zvangofana n'anga dzinosvitswa. Ndinzwai baba. Kutenda muna Kristu doesn't make you a Christian. Christianity kunzi Christian zvinoreva kuti Christ like. Mukutaura zvakanaka. Munoda kubvunza mubvunzo wani. Chinoita kuti munhu ave muKristu chi? Kutenda muna Kristu. Kutenda. Ovavarira kuva zvakazvara Kristu. Ndinoda kuti tifambidzane nokuti chinja rafana bana komanda chinwani. Munhu wekuti kana dai vanhu vachimuteerera kuti vari intelligent. Vari kutaura chinja kanaka. Kutenda handika. Right. Imimi muchidzoka kuchivanhu handika. Pamakurira amaita. Kana munhu akanzi aroverwa pamuchinjikwa handika. Ebva adeuka ropa. Kana chimuka nomukari chi. Ndinotodzwisisa kuti ari mukari chi. Muri kufanira kunzwisisa kuti munhu upi. Ndataura Jesu akaurayiwa. Asiri munhu angari hafu. Izvozvo zvakutotendwa nevanomutenda kwaari. Ndiri kuti aurayiwa mukomana uyu arwadziwa. Izvezvi ndironzwa kurwadziwa kana ndichimunzwa kuti akaita sei. Because kuraya munhu is not easy even kuchiva. Handika. Kana achidzoka munhu yemweya wako chinzi wamuka vanhu vese vakumuteera mweya wewe unenge uchinzi chi. Right. Jesu manje bamba haana kumuka mweya akamuka zvese mweya nenyama. Ndapanzwa. Asi kana achinge amuka tinenge chiti chii? Ndimwari vamuka. Ndimwari vamuka. Kuchivanhu munoti muchi ingozi. Ingozi straight. Akadeuka ropa mbumo. Saka vane ngozi yakafara. Ingozi inofana kutoripwa. Yerimwe ndosaka muchiona kuti vanhu anospina kuita ari pamweya. Imi hatase pachinama chimuziva. Mirai baba, mirai. Munhu handitika akaurawa asina mhaka nevanhu zveshuwa anomuka ngozi. But ngozi haingomuki kababa. Isu vapenyu tisi tinomutsa ngozi. Inozvimukira. Makole yakutozomutsirwa yenge yambovharwa. Ngozi inozvimukira yoga. Ndinobvunza ipapo. Vati hanzi asina mhaka. Ko munhu ane mhaka akaurayiwa haiti ngozi futi. Kuuraya munhu kwese anomuka. Munhu ane mhosva haimuki ngozi. Ndosakunana hangman. Ivo vanonzi vanhu anotongerwa descendants vanomuka ngozi. Ndosaka muna mahangman achititindira brain. Yakaba pana pamukamuro wakati zi. Ingozi kai. Haisi ngozi. Haikozi. Imi komanda nyange manditadzira. Nyange tichitorovana kudai zvandika. Makatondiuraya mimi. Mune ngozi. But ndiri kuti isusu inzwai kababa. Toda kudzoka panyaya yatangira panyaya yengozi. Kristu handitika right aifanira kutourawa ndio yanga iri destiny yake, ndio yanga iri purpose yake.
ndosaka muchiona kuti Peter paanoburitsa banga handitika asiri aiganga nebanga paigona kungoita hondo jesodi otiza semazuva ese but aitoziva kuti ndozvinofanira kudi kuitika. It was purposeful. Saka haisi ngozi baba. Napanzwa handisi kupikisai makazvitenda handiti makazvitenda asi hamuna kuzvarwa nazvo. Kana muchiti hamuna kuzvarwa nazvo mukure zvamakazvarwa nazvo ndozvamuri kuita zvekubetsera vanhu. muri kuti kudi handisi kudzikisisa. Kana ndikiti zvamakazvarwa nazvo which means kuti imimi you are gifted handitika kuti imimi commander ende munobetsera chi vanhu munobetsera vanhu izvo hazvitomurana najesu mukati ayo zvina asekuru wenyu ayo vasekuru vangu vakatumwa nani saka mudzimu waishanda pana sekuru vangu wakabva kunani right tautaura nawo mudzimu tatobvisa nawo yana jesu nebhaibheri ngatiibvisei tatobvisa nawo jesu nani no problem inzwai tikaibvisa tiri kuti isusu but from the onset handitika midzimu iri kubva kupi? midzimu iri kubva kuna mwari kuna musikavanhu Musikavanhu. Kristu manje mweya mutsvene mwanakomana namusikavanhu wacho chinhu chimwe chete. taurai proper term kushona mweya mutsvene mudzimu unoyera mudzimu unoyera manje mudzimu unoyera harisi gombwe. Mudzimu unoyera ndo bosi wevadzimu vese ava ndogombwe ndo chibaba chenyu saka ndozvaduti saka chiri bheta chii kunamata mushandi than kunamata bosi. aiwa isi hatunamata gombwe tikunamata musikavanhu but imimi matiza channel yegombwe nemudzimu musha menyu handika mobva maenda bosi zvinotaura zvakanaka zvino izvi ini enazeti sei muchirasika vanotokudzai kuti king of kings king of judah handika mambo wamajudha ina handizivi jesu hasi king of judah mirai jesu king of kings matanga vatauro zvakanaka mambo wemachi wemadzimambo madzimambo acho ini nda kuti ndidzoke apa chero munhu mutapa anokwana ipapa papi mambo wemadzimambo aiwa bhaibheri inotaura zvakanaka kuti tsamba kuvatesaronika kuvagaratiya avezimbabwe zimbabwe uchaona kuti vana ethiopia vaito vepo vana egypt vaito vepo vaitomiririra africa. ndoda kuti titaure pamusoro pemurume wewe munoziva kuti ini chinondinakidza chinhu wani esikana wena right tataura chinhu wani chinondinakidza chinhu wani munoziva kuti kana uchiverenga tsamba kudai sokusvikari pane paimbota kuti ndingakasvara ningi ndingasvara ningi imimi hamumbovawo here nemufaro komanda muchinzi sekuru wenyu akazvara sekuru wenyu akazvara baba wenyu akazvara imimi hamunzi mbovawo nemufaro here baba isusu titoripo palaini dzipi mubhaibheri chaipo munenzani maafrican ayo kuti maafricans imi munonzani bhaibheri right guys chiri kutotaza kuti zvidaremozati nyaya regai tichivharira chirongwa chedu chakunakidza chakutapira guys achiperi I'm sure pane pataurwa mashoko makukutu pano vane zvavabata vane zvavadzidza tachitaura nyaya yechivanhu nenyaya yechikristu tikuona kuti nyaya idzi dziri kuconnecta imi munobhilivha kuti chikristu chakabva muchivanhu chikazoitwawo modernized kuti chipinde mumatiri tichinzwisavanobilivhawo kuti chikristu chakangozvimirira sechikristu hachinei nechivanhu. Saka guys makateerera mamuchinzwa tinongoti mupewo mashoko enyu ekupedzisira tinongokupai 1 minute mupewo mashoko ekupedzisira then tovharira chirongwa mashoko enyu ekupedzisira regai nditende vateereri chinhu chandoda kuti nditsanangudze chekudai so makuriro ataita takura tiri muchikristu andika zvinonetsa kubva anditika asi ngatitange tanzwisisa chivanhu chacho tipinde bupi machiri zvichaita kuti tisapinde muzvinhu zvakaipa nokuti takangoda kuti takuramwa chikristu tupinda mupi muchivanhu da kuti vanhu vatanga vadzita sei vanzwisisa kunze kwazara mbavha ngatange tanzwisisa kuti chivanhu chinhu chekutanga ziva chikodzero dzinza rako ziva kwaunobva ziva dzinza rako woziva muko nemirayiro yedzinza haufa wakajirwa mari asi wakaona wangopinda muchivanhu chiti handoda ngobetserwa chete usingazive kwaunobva tichachena. Tinotenda Dr. Chucks. Commander Ibrahim tipe mashoko enyu ekupedzisira. Mashoko angu ekupedzisira ndekuti Dr. Chucks tikuda kuvatendeutsa vakuzoparidza crusade. But over and above I always say Christianity is a religion. ATR is a religion. God never created any religion. Okay. Religions were created by us people in accordance to our cultures, our moral values, our ethnic values. My desire ndeyekuti generation yana Dr. Chucks transcend from religion to spirituality. Because spirituality is unified. It's a realm of principles that apply in Hindu,
shintoism ATR or Christianity. Mm. Tikasvika level iroro muchaona kuti confusion yese inopera. Tinotenda. Tokutendai vanga vakateerera, tokutendai vanga vakatarisa chirongwa. Ini ndinoitwa Mhofu Munetsiwa, ndina Commander Ibrahim on my left, on my right ndina Dr. Chucks, vano vanotenda muchivanhu, Commander vanotendawo muchikristu. Inini ndiri neutral, ndinotenda kwese. Saka guys, I am sure mabatsirika manzwa zvazvitaurwa pano uye kuti ndinotenda kuti mabatsirika mese pamakateerera. Until next time, chirongwa chedu chinonzi Beyond the Surface. Hatitauri zviri ordinary asi tinodzikisa gejo. Until next time, it's a bye bye from me.